Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nemamwe mamessages. Regetzai tibva tapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndinoda kureurura kuti inini pandakauya kuno kuSouth Africa, saka ndaiva munhu wekuti ndaifarira kunwa doro stereki. Then pane pamwe apo pandakazonetsana nevamwe vakomana, saka tainge tiri macontractor, taifamba tichitawo zvekuvaka. So at that time takabva tachizoenda kune imwe village, ndokubva tatanga kushanda kuvillage kuya. Zvino takati tichishanda tiriko kuvillage ikoko, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kudanana nomumwe mukadzi wemuvillage imomo. Saka paya pakuzonodanana ndipo apo pandakazoona kuti ainge andipa chirwere chepabonde. Saka kwatainge tiri mukomanashi, munoziva nzvimbo inonzi yainge ichipisa, zvimagumbakumba zvaigara zvichingomhanya. Saka kutoti unge uchienda kuclinic waifanira kutoti unge uchitocrossa main road. Saka kunoyambuka main road iya ndipo vamwe pavaizobatwa nemapurisa. Saka as long as uri kune rimwe village kuya usingazocrossi main road, you were safe. But pakuda kuzonoyambuka uchienda kune rimwe village ndo paiwanzo kuzobatwa vanhu vazhinji. Apa kuya kwacho kwainge kuine clinic kainge kutori nekamufambo. Saka ndakabva ndazocalculate, ndakabva ndaona kuti kuenda ikoko kwaikwanisa kuzotondipinza pama1 nekuda kwekuti mapurisa ainge achinetsa zvisingaiti. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndatongozvidza kuti panapa ndava kutongoshandisa mishonga yechiboy. Apa mishonga yechiboy yainge ichigozivikanwa naNeko. Ndainge ndiine siki iya yemhando yedrop. Saka ndakabva ndazongopindawo musango ndokubva ndangotsvakawo chimwe chiruva chandaingonzwawo vamwe vachiti kana ukashandisa chiruva ichocho then siki iya yaikwanisa kupora. So mukomanashi ndakafamba ndichichitsvaka ndokubva ndazochiwana. Ndakachinwa mukomanashi kwemazuva ainge achikwana iwo kuita 2, but hachina kana kumbogara chakashanda. Ndaingoramba ndichingochururuka hurwa huya hwedrop ndichishanda nevamwe kudaro mukomanashi. Ndaiti ndikati shandei then ndobva ndamboenda nechimwe chisango ndoita sekunge munhu ari kuenda kunozvibatsira. Izvo kwainge kuri kutoendako kuti ndinge ndichitombonosvina hurwa huya nekuti inenge ichiita kurwadza ichisosona. But mukoma ndakaramba ndakangoshingirira. But now ndava kuzvidemba kuti dai ndakagara hangu ndakaenda kuchipatara. Pandakaona kuti zvichiya chiruva chiya zvainge zvisingashandi, ndipo apo pandakabva ndazombozama joko. Ndakanotenga masamba angu ejoko ndobva ndaboilisa ndikabva ndanwa. Saka ndakangoti ndichingononwa kudai then ndokubva yatongomira. Saka ndakatoti ndatova bho. Ino handina kuziva kuti ndizvo zvainoita. Inokwanisa kutombonyarara ende usina kana kurwa kwaunenge uchimbobuda kusikarudzi kwako. Izvo kwani inenge irimo zvayo yakazorora siki iyi. Mukomanashi mushure mekunge tapedza kuvaka kuya ndipo apo patakabva tachizouya kuno kuprovince kwatinogara. But still ndichiriko ikoko ndakanetsana zvekare nevamwe vakomana. Saka dzainge dziri nharo dzekusnuka. Then vakomana ava vakabva vazondikutsanirana. Pandakanodonha umwe wacho akandikika nesafety shoe ukuku kusikarudzi kwangu, zvekuti ndakatonzwa sekunge nemakaviro acho ainge akandiita uku kwainge kutori nedamage yainge yakaitika, because ndakanzwa imwe pain isingaite. Saka now handichazivi kuti chiri kukonzeresa kuti ndisakwanisawo kuita mwana inhau yekuti ndakamboita drop yacho iyoyo here, kana kuti kukaviwa kwandakazoitwa nesafety shoe ndo kwakazokanganisa. Saka takazoti tadzoka kuno kumukoma, ndipo apo pandakabva ndachizombotanga kugara neumwe musutu. Ndakagara naye mukomanashi kwenguva yakati rebei.
iye aitoti zvemwana ainge achida kutondiitira mwana because ndaibata mari panguva yacho iyoyo, because ndainge ndava kubatawo zvimacontract muvillage imomo ende nekune mamwe mavillage zvokuti dzimwe nguva ndaitobata ma20 kana kuti ma18,000. Saka munongovaziva vakadzi vemuno kuti kana uchibata mari yakawanda iye anotokuitira mwana so that usazodzokera kumunyika kwako. Ndo zvaigara achitotaura kuti ndikuda kukuitira mwana, in which zvinhu zvekutoti zvaitondifadzawo, but ega akazosvika pakuti inini hameno because ndamboedza kukuitira mwana but zviri kuramba. Nekuda kwekuti ainge ari wemuno, ndakangoti vanhu vemuno vanonyepa, hakuna munhu angambokuitira mwana so easy like that. But aitorevesa mukoma because even a friend, mukuzonombotaura nefriend yake akatonditi ando zvaanogara achitaura kuti nemadiro anokuita anga achida kuti munge muchiita mwana mose. So mukomana achi ndakazosvika pakunetsana naye ndichingozvodza kuti munhu uyu ari kungondinyepera, haana mwana waanomboda kubva kwandiri. Ndichibva ipapo ndakabva ndachizotanga kudanana zvekare neumwewo uyo wandakatanga kudanana naye but wekumusha. Naiyewo takambozama mukoma, takashingirira tigoshingirira achingoti dai kwanga kuri kunzi takwanisa kuita mwana tiri tose ingadai iri bo, but ega akazosvika pakuti tarirawo nekuti inini ndine vangu vana, iwewe hauna mwana, saka zvinokwanisa kuzoti netsei, ende vabereki vako vanokwanisa kuzoti maybe ndakangogarira kudya mari yako mahara. Mukoma takarambana ende zvinhu zvekuti zvakandirwadza. Fast forward mukomana acho ndine vakadzi vakawanda vandagara navo vemuno, vamwe vandakatumidzira mari pamafacebook munhu achitouya, ende vamwe vacho vainge vatori kuma17 years. Ndichiti uyu munhu ane 17 years kungouya kwake kunoku kahwani nakahwani ndava kutomumitisa. But fast forward mukoma, when I look I think kuti ndini nditori neproblem. Ndambozama but I think kuti inini handitozvarisi, ende zvinhu zvekuti zvinondirwadza. Ndinoti kunyange ndiri pabasa zviya ndinotonzwa ndichitopera simba because ndinozvibvunza kuti nezera rangu, saka chandiri kumboshandira ndiri kushandirei, because kunyange zvikanzi ndaunganidza pfuma iyoyo ichazosara ichidyiwa naniko. It's like I do not have any reason to live at all. Saka ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo because ndava munhu wekuti ndinongogara ndiine depression. It is just that ndinoshandawo sacontractor and ndina vamwe vakomana vangu avo vanondishandira, but the truth of the matter is that dzimwe nguva ndinotomuka kudai ndotonzwa kutoti kana kubasa kwacho there is no reason yekuti ndinge ndichienda, saka ndinongofunira vakomana vangu, then umwe wacho ane license anobva auya obva azotora motikari obva atakura vamwe vashandi vangu votoenda kubasa because ndinenge ndiine depression. Mukomanashi kana ndiine depression when I am looking at life I do not see any reason at all to live. Zvinenge zvichingondiudza kuti dai wazviuraya, kana ukazviuraya I think kuti unokwanisa kutozorora, ende ndinenge ndichitonzwa ritori voice rinenge richitotaura neni. Handidi kana kunzwa chinombonzi church because I feel as if Mwari wacho ivo havatomboriko, uye zvekare kana variko maybe vakatoisa zvitanda munzeve dzavo, because nemanamatiro awo andakamboita makore adarika awo ndawanawo musikana ainge achiri ne17 years. Ndikamuunza kuno mukoma ndikatoona kutoti apa ndopandaifanira kutoti ndinge ndichinziwo ndava baba, but takagara tose mukoma kusvika ega iye azoti nditsvakire basa. Ndakamutsvakira basa achingonoti 18 years ndokubva atanga kushanda somewhere. Hapana kana kumbotora nguva mukoma, takati tatanga kunetsana ndokubva anditiza. Ndikazotonzwa zvichitonzi ava nepamoveri, ainge ava kutogara neumwe murume, in which ndakatoona kutoti saka ndine problem. So mukoma please postaiwo nyaya yangu, kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section pakaipa. Mahwani regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu
makavika chitupa changu, inini hangu ndoda kureurura kuti I pretended to love this other guy wekuma areas ekwedu for years, a couple of years, so that iye ange achizondiroora. I wanted to secure a visa kuti ndinge ndichibudawo muzimu. Well, ndainge ndava kugara muSouth Africa panguva yacho iyoyo. Saka nemufesi uyu takangotanga kungotaura, saka aigara achingondibvunza kuti kudheni kuri sei, sezvo ainge ari munhu wekuziva, ainge ari wekuma areas ekwedu, but he had gotten the chance yekuti ange achiuya kuno kumhiri kwemakungwa. Saka mukoma, I just then told myself kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitongodanana naye. Saka ndakabva ndatanga kupretenda sekunge munhu ainge ari very honest mukoma. Imwe honest iya yekuti kana ega akasvika pakuzviudza kuti yeah, if I lose a woman like you, I will never get anyone like you. Takadanana mukoma nacho because iye akatonditi I want to see kuti zveshuwa unondida here. Mukoma nashi ndakabva ndati ndinokudasha, I am willing to wait for you. Akabva ati how long are you willing? Ndikati even for a lifetime I am willing to wait for you. Ndakaiswa hard treatment because akanditi we need to get to know each other. Panguva yacho iyoyo dzimwe nguva aimbonditumidzira mari, dzimwe nguva ndaiti kana ndikamukumbira mari obva andi-ignore. Saka ndakabva ndachizotaura neimwe friend yangu about that issue yekuti ainge ondinyima mari. Friend yangu ikabva yanditi iwewe do not worry, kuno kukuzimu chitsvaka munhu waunenge uchidanana naye in secret. Handiti munhu uyu zvingori zvinhu zvepamafoni, munhu wako waunenge uchidanana naye kuno kukuzimu ndiye anenge achikurwisa musoro, achikuita take care of you, but your guy who is overseas ndiye anofanira kuti ange achizova murume wako. You get it? Mukomana chindo zvandakabva ndazoita, ndakabva ndatsvaka hangu mbinga yangu, ndakatozviudza kuti sezvo ndagara ndiine munhu wangu, there is no need yekuti ndige ndichitsvaka munhu ari single. It is far much better kuti ndigare ndatongowana munhu ane mukadzi wake, so that anenge achinzwisisa situation yangu neniwo ndichinzwisisa situation yake, plus varume vevanhu ndo vanochengeta. Zvadaro mukomanashe ndipo apo pandakabva ndachizotanga kudanana neumwe murume uyu ainge ari makanika. Ndinongovaziva kuti ivo vanoda kuzviita sekunge vane mari ende vanobheja. Mukomanashe ndainge ndichiti kuzimu ndaiva nemunhu wangu physically ainge achindifadza nyama dzangu, uye zvekare aitoziva kutoti ndine munhu wangu wandinodanana naye. Saka taitoti pai kana tivete tose. Then uyu aiti kana akandifonera, saka aiwanzo kuti can you switch on the video, I want to see. Then mufesi wangu yawe aibva atoburuka pambedha obva atonorara pafloor. Shewe ndobva ndatotanga kuvarakidza kuti tarirai muone kuti I am all alone. Apa dzimwe nguva vanenge vataimira vafona kana kuma 2 am kana kuma 3 am. Ndaibva ndaona shasha ichikutsirira musoro ichitaura kuti you are very trustworthy and faithful, sorry hakone kukumudza mukadzi wangu, chirara zvako. Mukomanashe munhu wangu aibva azoya pambedha, tobva tatotanga kutoseka, then we would continue nekutosika bonde redu. Saka ndo pandakabva ndachizoya zvino kuSouth Africa mushure mekunge ndadedzwa neimwe friend yangu. KuSouth Africa ndo kwandakabva ndazomboita chimwe chihure chekuti kana ndega ndakanyatsokuona kuti ichi ndo chinonzi chihure chakapusa. Kubva zvandakasvika muSouth Africa ndakatongoona kuti friend yangu aitongoraramawo nechihure, but not chihure chechi kuti munhu anenge achienda kunomira muroad, but chihure chekungoti anenge achitongodanana nevarume vakasiyana siyana. Uyu anomutengera chingwa, uyu madomasi, uyu chakati, uyu ndiye anomubhadharira rent. So mukoma ndakabva tatongoti it is fine, neniwo ndo zvandava kutoita. Mukoma nacho ndainge ndongodanana nevarume vakasiyana siyana. Uku nemunhu wangu ndaitoita mavideo calls naye kuzonosvika ndichizonogara kwangu ndega. Saka ndaikontrolawo varume, ndaitoziva kutoti nhasi munhu uyu haangambondifonere, then munhu obva atuya kusleep over. Musi wandini ndichiziva kutoti nhasi tokwanisa kuita pungwe tichitaura, then ndaiti uyawe anenge achida kuya kusleep over aingoya, ndobva ndamuti chienda kudheni kwako. Ndo zvandainge ndichiita izvozvo. Takachovha mukoma, you won't even believe it, kuti takachovha for 6 good years ndichidanana nemufesi uyu akazondiroora. Iye ega akazosvika pakuti munhu wangu ndinokwanisa kumutorerwa, it is far much better kuti ndinge ndichiuya ikoko. Vele akabva anditi ndinge ndichimbodzokera kumusha. Ndakadzokera kumusha, he then came, ndokubva ndaroorwa paya, then tikabva tatochata, he then returned back, ndokubva achizotanga manje kuprocessa
mapapers angu. Ndakafara mukomana achi visa richitobuda, and then I moved abroad. Nanhasi uno tigere zvedu, but ivo shewe havana kana chavanomboziva. But I think kuti kunyangwe zvikanzi mukadzi wako akambokuurira, as long as you do not know, it will never affect you, right? Because se icho chino handiti munongoziva kuti chakangofanana nerubber band here, chinokwanisa kungotatamuka uye zvekare chinokwanisa kungodzokera panzvimbo. Saka zvekuti ndakadanana nevarume uye zvekare ndakarara nevarume vakawanda sei, I don't think kuti zvimbori nebasa, because iye hapana kana chaakambonotisa pandiri. Akatongondiona ndichitongorefresh. Mungagoti vose avo vandakarara navo kubva kuZim kusvika kuSouth Africa pane pavainge vachazochipedza here? Imi munozviziva here kuti panotobuda munhu, musoro wemunhu munomboona kuti wakakura sei kana chichikwanisa kutatamuka zvekuti musoro wemunhu unosvika pakubuda. What more? Kasikarudzi kemunhurume, it does not even matter. Saka kune varume vaya vanyanya kuchema nekuti ndakaurirwa, I don't think kuti you need to be that much worried. You just need to know kuti kana mukadzi wako achikuda nikachikuda, chinhu chiye chamhani irubber band chinotatamuka chigodzokera futi panzvimbo. Saka munhu akaita boyfriend chingoziva kuti boyfriend kunyange ikadya inongosiya zvakadaro, zvinenge zviri zvako. Ndo bottom line. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Munobvumirana nazvo here kuti hanzi ndo bottom line yacho iyoyo? Pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa.